bakali babanjoli munhu wana akangwara kumberengwa hapana zvaunotiita. Unoslima, kuonda, kutetepa, kureba, kufupika, kubuda mhazha saVharazipi. Nyandoda kutaura panapa nhasi yandauya naye ndiye kudai so. Vharazipa, chairman, mbuya mai John. Tinokudai, taikudai, ticharamba tichikudai. But nyaya makuya nayo iyi. Nyaya makuya nayo iyi. It's not first time. Last time makambotaura futi mukati kubirwa mavhoti kudidi muchitaura. Last time 2018 paita pachitanga kuti nyaya yemirizhonga tikati akuda. Regai ndikudze pamusoro pema-elections. Ma-elections ariko chero muchikoro chaimo, muclassroom, kotoshagwa class monitor. Ende vamwe vane vaida kutoita class monitor vanogona kutokonewa kuita class monitor. Chinosarudzisa munhu ndechekuti wataurei. Vana vaMunangagwa vaitaura zvinhu zvavakaita. Vakavaka Harare Bridge Road, vakavaka madhamu. Izvezvi ari kutarisirwa kunzi vanhu vagone kurarama neagriculture. Tidzokere pastatus yedu yokuva bread basket of Africa. Airport yakavakwa, entry point yeBed Bridge yakavakwa, izvezvi zvichava chirungu. Zvaunotaurira vanhu ndozvoita kuti vakuvhotere. Chokwadi chiripo ndechokuti veduwe indoda kutenda zvikurusa vaMunangagwa, hurumende yeZimbabwe kuti tizokwanisa kupuwa mari navachivhayo. Panyaya kuti vapresident vakavaka mabhodha, vakavaka maroads, vari kuvaka madhamu, vari kudidi. Ndoda kumbokubvunzai. Zvine chekuita here needucation yevana zvamuri kutaura izvi? Ma-airport amuri kutaura. Zvine chekuita here needucation yevana naVharazipa, nachairman, nambuya mai John? Zvine chekuita here needucation yevana zvamuri kutaura izvi? Bhodha rine chekuita here needucation yevana? Rine chekuita here nezvipatara? Bhodha ramuri kutaura zvipatara, medication muzvipatara muna chinhu. Zvine zvokuita here zvinhu zvamuri kutaura, mabhodha nemaroads nema-airport zvamuri kutaura? Ndechiko chinogona kubatsira zvipatara kuti zvive nemishonga pazvinhu zvamuri kutaura izvozvo? Zvipatara zvinganiko zvaitwa navaMunangagwa since vakapinda, zvabudirira, zvagadzirwa, zvavakwa, zvarinovetwa? Zvikoro zvingani zvavagadzirisa iko zvino? Chii chavagadzirisa pamusoro pevana vari kugraduate each and every time? Chamuri kutaura 2030 unoti nhasi wakabata sadza riri mundiro usina murionzwa kuti uchazokupa muriwo uswera mangwana sadza raoma. Vharazipa nachairman nambuya mai John, please fungai semhuri yemuZimbabwe, because mune vana vari kudzidza nhasi. Vari kudzidzira kunogara pabhodha here? Vari kudzidzira kuenda muairport? Vari kudzidzira kuenda kunomhanya here murodhi yamuri kuti yakagadzirwa? What is the use yokuti unonovaka road iwe chipatara pasina? What is the use yokuti unonovaka bhodha iwe chipatara usina, chikoro pasina? Vanhu vasina mabasa munyika. Alright. Mari yakanovaka mabhodha yamuri kutaura nezvayo ndeani? Iri kubvepi mari yacho? Yakanovaka maroads ndeani? Iri kubvepi? Ma-agreements acho munoaziva here yamuri kuti muchipembera nhasi? Uyu wamuri kuti wakakupai mari, uyu wamuri kuti wanokupai MP weZanu PF, akaiwana MP mari ndeani? Mari iyoyo yakabva kupi? Mari iyoyo nyika iri kubirwa mari. Muri kurima zvirimwa zvina kunana GMB, zvirimwa zviya zvinotengeswa muchirobhewa, muchipuwa mahafu, muchipuwa kana kuti 30% of amount yama muchifana kupiwa, mopemberera motodai muti tiri kupuwa mari kuGMB, todi ndiripuwa kumari kuGMB. Imwe mari yotorwa nevama-MPs yeZanu PF iwana. Moya morohwarwa kumeso, muchivharwa kudai kumeso. Munhu anokutora gaba reuchi rakadai uya kupa spoon yeuchi, iwe tenda po ndanakirwa ndadai. Vharazipa chairman, mbuya mai John, taikudai, tinokudai, ticharamba tichikudai, but dzikamai ma-advertiser makuita hatoshandi. Imbomira izvenyu pakati pavanhu muchitaura zvinonzwisika. Taitofunga kuti vanhu vane vana vari kumushango, vari kutambura vachienda kuzvikoro, vachifamba netsoka, vachitsvabara vachitambudzika. Ndimi mukatotaura zvinhu zvine musoro. Izvo nemu hamuna kukwana. Chatoona madzoro kukura kudai soko, hamuna chunhu. Muri 3 hamuna kana chunhu. No. Dzikamai ndakuudzai munhu wapamberengwa. Wani munhu akangwara kumberengwa akaramba ZANU PF mumberengwa. Ndipano. Kwete zvenyu zvokutiudza atina kana mabenefits atinawo. Imomo mamuri kugara muri kuta unoza kushaiwa pfungwa. Munhu ari kutaura nezverodhi yakaitwa kubva pabhodha kunosvika muHarare, asi rodhi iri kudarika nepamba pake panokwira mota hapana. Uri kutaura nezvebhodha rakaiswa uko, iwe uchirima pano uchitamba nerodhi kuenda kuGMB kwacho nechibagwe chaunenge wakohwa.
Road yekubva pamba pako kuenda kumashopu yakaparara. Road yekubva pamba pako kuenda kuchipatara chakaparara, nekuchipatara kuna chinhu, hakuna mishonga. Asi kutaura nezvebhodha riri, how many kilometers from kubva pamba pako kuenda kubhodha? How many kilometers kubva pamba pako kuenda kubhodha? Kuenda kufreeway ku road yagadzirwa kubva Bulawayo kuenda Harare. How many kilometers? How many kilometers akagadzirwa kubva pamba pako kuenda pa airport yauri kuti akagadzirwa? Zvinokupei zve airport? Orati madhamu auri kuti akavakwa kudai vana vechikoro vari kugraduate kuti as a lawyer dhamu rinomubatsirei? Mwana wechikoro akagraduate kuti aite nesi, dhamu rinomubatsirei? Akagraduate kuti aite doctor, dhamu rinomubatsirei? Vanhu vari kugadzirwa dhamu vanhu vasina kana kudzidza. Hapana munhu akadzidza anogadzirirwa dhamu rekuti ngagara achirima. Ndakadzidza, ndakagraduate as a lawyer, as a engineering, ndogadzirirwa dhamu rekuti rindibatsire chi? Regai kutaura zvisina kana basa mani. Takararama muZimbabwe pasina kana madhamu, pasina chii. Nyika dzose, hapana nyika iri kungovaka madhamu ichera nemadhamu kuti vanhu vaone zvekuita. Nyika iri kugadzira foundation yekuti vanhu vavake, vanhu vanyika ivakwe nemabasa, achiitwa mabasa, engineering, mechanic, zvese maproject zvakawandisa zvakasiyana siyana, noti zvedhamu. Ugotaura zvomusoro pedhamu pamunhu akapedza 5 years ari kucollege, vomudza zvedhamu kuti pandiro nedhamu rekuti vanhu vaone kurima murivo. Vomudza zveairport yogadzira mabhodha jamba rekuenda kunze. Ko makaita seko nai vana Vharazipi? Noma. Hatidzikamei zvedu vakuru vangu, hatidzikamei. Ndaitoti muda mune pfungwa akati hamuna chinhu mumusoro menyu. Zvamaigara hamuna kana chinhu, mese makafanana. Yes, munoda mari, but sometimes kana motaura, zivai zvokutaura, mari munoida chaizvo. You have been in acting industry, but noti kuti mushandiswe neZanu-PF. Actai muchiactira kuti vanhu vakudei, noti kushandiswa neZanu-PF zvamunoita izvi. Be wise.